Hello guys. Zita ndiela king kune vanga vasati vambosangana nezita iri. Guys, nhasi ndiri kuda kukuratidzai kuti biti reggae rinoita sei. Biti reggae. Saka kana uri mutsva pano ndokumbira usubscribe nekulike nekukomenda kuitira kuti pane zvinouya mangwana ukwanise kuva update. Kunyanya maproducer achambotangawo vari kuda kudzidza kuita mabhiti akasiyana siyana ndinenge ndichiisa ipapa. Saka kana muri maproducer munenge muchibhitira type yebhiti yaunenge uchida, unongonyora kucomment section kuti timbotiitiraiwo type yebhiti rakadai, ndinokuitirai, handinzi usimbe vamwe vangu. So ndo nyaya iri pano guys, handidi kuwanza zvangu nyaya, ngatiendei tinotanga kuita bhiti racho tione kuti tinosvika papi. Saka basa rakutangwa guys, ngatitange tione.